kusangana kwatiri kuita nhasi muchirongwa chatiri kuparura, chirongwa chitsva chinonzi hurukuro nevazodziwa. Kana tichiti hurukuro nevazodziwa, tinenge tichitora nyaya dziri kupisa mumastreet esocial media, todzigarira pasi pano paUtindi TV tine vanhu vaMwari. Takaona kuti pane nyaya dzakawanda dzimwe dziri kungosara, vanhu vaine mibvunzo kazhinji yezvemweya, kuti iyi nyaya iyi hazvisiri zvega izvi, zvine mweya mukati. So nekuita kwakadaro takabva taona zvakanaka kuti tiparure chirongwa chino chatiri kuti hurukuro nevazodziwa, apo tinodana vanhu vaMwari, vafundisi, vazodziwa vaMwari vakaenda kuBible school vakadzidza soko raMwari. Voya votiudzawo kuti chinyi chinechi chiitika muupenyu hwomunhu asanga situation yakadai, Bhaibheri rinoti chii, situation yakadai, Bhaibheri rinoti chii, nokuti tinoziva kuti soko raMwari rinodaro kuna Psalms kuti soko raMwari ibenyu uye mwenje ndo chiedza, ndo nzira yatinofamba nayo. Saka tauya patsime. So nhasi uno tine nyaya yatinayo, asi ndisati ndakupai nyaya yatinayo, regai timbomhoresa muzodziwa waMwari watinayo panapa. Tina Evangelist Frank Fushai. Muvhangeri makadini? Aiwa, ndiripo. Makadii zvenyinyi munhu waMwari? Utano uri sei? Aiwa, utano ndiri njanji chai. Aiwa. Tenda Mwari. Right. Njanji chai. Sanganai imbomhoresai mhuri yeZimbabwe. Tinotenda Mwari zvikuru. Kwaziwai vadiwa vatariri. Isu kuno tiri vatano. Zita rangu ndinonzi Evangelist Frank Fushai. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka, akukomborerei. Tinotenda Mwari kusangana pano paUtindi TV. Right, muvhangeri, nyaya yatinayo makainzwa yamai ava takaisa audio yacho kwamuri kuti muinzwe kuti mungavabatsira sei. Vari kutaura nhau yavo yekuti vakarasiswa nemurume wavo, uyewo hama dzavo dziri kuratidzawo futi kuti dziri kuvarasisa, saka vasara vari one. Masoko avo ekungoratidza kuti munhu ari kugara achichema, ende vari kutaura kuti munhu anenge aringotaura zvekufaifa. Saka tauya panapa kuti mumbovabatsira, muchibatsirawo na uyo akateerera chirongwa chinoichi ari musame situation namai ava. Saka taakukusiyirai mukana uno, Evangelist, timbonzwa kuti munovabatsira sei. Ichokwadi, ndakainzwa audio, ndakaiteerera. Zvambva zvandifungidza mashoko great man of God atakararama naye panyika ino iyi, who happened to my father, Professor Ezekiel Wandinwangu Guti, vachiti people are people. Vanhu vagara vanorasisa. People are not angels. People are not God. Mwari chete ndiye anogona kumira nemunhu. Kana ari ngowo munhu, whether ndimai vako, whether murume wako, whether ihama dzako, munin'ina wako, vanokurasa ukasara wawega. That's why muBhaibheri, ukatarisa muBhaibheri, soko raMwari, tinonzwa nyaya yemukadzi aibuda ropa. Anoratidza kuti situation yake akapedzisira asina vanhu kusaidi kwake, aega. Bhaibheri rinotomenshena kuti akanga apedza 12 years. Bhaibheri roti akaenda mun'anga dzose, akaenda mune vanobatsira, asi haana kubatsirwa chinhu, asi aitonyanyiswa. Bhaibheri rinozotiti asi akati anzwa nezvaJesu. Zvaakunzwa nezvake haasiri munhu manje. Mwanakomana waMwari ari panyika. He is God on earth. Anzwa nezvaJesu. Bhaibheri roti akati mumwoyo make. Ndopa ndofarira pascripture iyoyo. Akati mumwoyo make. Chinhu chinotangira mumwoyo pazvinhu zvekutenda kuna Mwari. Zvese zvatangira mumwoyo zvaane simba. Zvese zvadrive faith yako nevanhu hainyanyi kusimba. Asi faith inotangira mumwoyo. Ukaenda futi kunyaya ya David,
guta reZikilagi raparadzwa, vakadzi nevana vatorwa, varume vachema. Bhaibheri roti varume vakachema kusvika simba rekuchema rapera. Bhaibheri rinoti David akati, hanzi, and David, he encouraged himself in the Lord. He encouraged himself. Haana kukurudzirwa nemunhu. Mumwoyo make akazvikurudzira akati ndipe effort yaJehovha, ndibvunze kuna Mwari. Zvinoti chinhu chatangira mumwoyo chine simba. Mukadzi aibuda ropa akati mumwoyo make, ndikaenda ndikanobata mupendero wenguo yake, dambudziko rangu rinopera. Saka Jesu haarasisi, Mwari wedu haarasisi. Mukadzi uyu pandakateerera nyaya yake, akanga akaisa dipendi yake zhinji muvanhu, muhama dzake, muna mai vake especially, nekuti akamenshena kuti mai vangu vakandirasisa, saka ndakaona kuti nyangwe vana vangu handichagoni kuvaisa kuna mai vangu, nekuti havana kundibatsira padambudziko rangu. Zvoti aora mwoyo kubva kuvanhu. Aivimba nehama dzake, aivimba nemurume wake. Murume wake nobva amusiya. Now nyaya iyi ari kuti ndakawana nemurume wangu 1999. Nomba ndazosiyana naye after 17 years down the line. Vana vamwe vatokura, asi akasiyiwa aine kamwana kadiki kamusikana kacheche. Kariko ndiko kari kumupa pressure uye kari kumushungurudza mwoyo kuti mwana wangu ararame upenyu hwakadai here, uye handigoni kumupa mai vangu nekuti vakandisiya ndiine dambudziko, handigoni kumupa hama dzemurume. Aiti nyangwe ndikafa handidi hama dzemurume dzinotora vana vangu, handidi hama dzekwandakabarwa dzinotora vana vangu. Zvinoreva kuti ndingatode masocial groups, mawelfare wishers angatosara achibatsira vana vangu. Ziva kuti mawelfare wishers vanhu ari kuda kungosira vana vake mumaoko evanhu futi. Mawelfare wishers iyaya ndo patinozoona kuti vamwe vana vakarepewa, vamwe vana vakazoshungurudzwa maorganization. Exactly. Zimbabwe ndaona kuti moto wacho unozonyanya kubvira, ndopota ndichitimudza. Vhangeri vari kuuya futi panhau yaCardwell. Ndoziva kuti vazhinji munoda kunzwa vachikomenda pamusoro penyaya yaCardwell yaane maepisodes afamba tizosvika panhamba 12. Saka takaona kuti kuti hama dzekwaCardwell dzimwe dzacho hatina kudziona, takangoona Cardwell. Hama dzekumukadzi waCardwell dzimwe dzacho ndofunga pamashure apo makambozwa vamwe vairatidza kuti vairamba kuuya paTV. So takati hazvishupi, panapa patsime panoporeswa, panorapwa mwoyo yevanhu. Saka evangelist vachauya zvekunyaya yaCardwell chitega. Right, ndoda kuti muvhangeri vapfurire mberi, vanga vapa kuti vachisimbisa nyaya yekuvimba nevanhu, kuti unofanira kuvimba naJesu kwete nevanhu. Saka vanga vapa kuti mawell wishers iwayo, mai amuri kuti beta ndivasire vana vangu vangori vanhu futi. Baba vevana akatiza munhu, hama dzenyu dzakakurasisai vanhu. Mawell wishers iwayo kana vesocial welfare kana maorganization api anogona kuchengeta vana vanhu. Saka muri kuti tochidii muvhangeri? Because vanhu vese ava vanhu ava. Saka muri kudeva here kuti tingachitivana? Saka tichaimba song yamatavire panapa yekuti ndinotya kusiyira vane mwoyo wakaipa, dai kaimanditora ndiende hangu. Umwe akazonga achida kufa, achida kuzviuraya, vati beta ndange ndauraye mwana afane atungamira, indobva ndazviurayawo. Dambudziko ramai vangu ava nderekuti upenyu hwavo nelife yavo vari kuisvitsa pamadziro eupenyu. Vasvika pawall yeupenyu, vasvika pane chidziro pasisayambukiki. Vatozviona vafa, vatozviona vasiri panyika, vatogova nhumbi dzavo. Ndosaka vakutogova vana kuti vana ngavainde ukoko. Saka tisati tatogova vana, toda kuvadzosa kuti vaone kuti vachine resi yavachiri kumhanya panyika.
Ipapo ndo pakakosha ipapo. Sei vakurumidza kuti vana vangu handitodi kuti vasare naningi, asi varuda kuzviuraya. Kana vachida kuzviuraya vanoda kubatsirwa. Kana vasingadi kuzviuraya iri nguva yaMwari, sei vaijaja kuva iri padhuze musikana vainawo mwana wavo asati atoroorwa vachiri panyika. Vanofanira kuona muchato wemusikana wavo, vanofanira kuona vazukuru vevasikana vavo. Well, mwana wavo uyu avari kuti ndio avari kuda kuendesa kuchikoro. Ndinofunga kuti BP yavo ngairege kuona vafa, ngairege kuona mwana asara, ngaive pakuti mwana wangu oenda kuchikoro ndowanepi mari yekuendesa mwana wangu kuchikoro. Nemhaka yekuti vakagara, ndiri kuda kuinda ndikuda kumbotanga ndaemphasiza pamai vaemphasiza paaudio, pamakavakanzela zvishoma paaudio. Vakagara pamasoko ekuti kufa. Bhaibheri soko raMwari tikareverenga kuna Luke chapter 21 verse 15 inoti nokuti ndichakupai muromo nokuchenjera kuchakonesa vavengi venyu vose kukukundai nokuramba zvamunoreva. Ndichakupai muromo une simba neuchenjeri zvichakonesa vavengi venyu kuramba zvese zvamunoreva. Zoti muvengi haadi kuona ndichibudirira, asi muromo wangu inini une simba rekurambidza muvengi kuti asandidzivise zvandinoda. Ndikati ndinobudirira, muvengi haana simba rekundirambidza nekuti muromo wangu une simba. Ndikati inini ndiri mutano, muvengi haagoni kuisa hosha ikandikunda nekuti haagoni kurambidza zvandataura nekuti muromo wangu mune simba, mune uchenjeri. Proverbs, kuna Proverbs, that is Zvirevo chapter 18 verse 21 inoti rurimi rune simba pamusoro perufu neupenyu, unoruda uchadya zvibereko zvarwo. Rurimi, masoko, kutaura kwako kwemuromo wako kune simba pamusoro perufu, kune simba pamusoro peupenyu. Mvangeri, saka zviri kureva kuti mai ava ameno zvandanzwa pamaverenga vhesi. That's right. Noti vasatambisa rurimi vachitaura negative. Exactly. Pamusoro peupenyu hwavo. Exactly. Ngavataure positive. Ndo zvatiri kutaura pana. Nemindset yavo. Exactly. Ndabva ndarangarira Romans chapter 12. Right. Verse 2 inoti tisaenzaniswa nevenyika ino, asi tishandurwe murangariro wedu. Right. Kureva kuti umo muruda kuchinjwa. Zvavari kubudisa pamuromo pavo ndo zviri kubikwa mukati umo. Vochibudisa negative, vachiprofita rufu. Kureva kuti zvichazadziswa nekuda kuti muromo wavo une simba. Exactly. Ari mukuzvona. Saka rurimi rwavo ngarurege kunyanya kutambira kunegative. Rurimi zvese zvatinotaura zvinokwezva zvinhu zviri munyika yemweya. Ndosaka zvichinzi neBhaibheri Jesu achitaura pane vaviri kana vatatu ini ndichavapo kana vachitaura muzita rangu. Pane pandada Mvangeri kuti zvese zvatinotaura zvinokwezva zvinhu zviri munyika yemweya. Exactly. Zvaakuchienderana nekuti wataura negative here wokwezvawo zvakashata munyika yemweya. Wataura positive here wokwevawo. Asi zvese zviri kubva muchi-spiritual world. Mune negative nepositive. Mune upenyu, mune rufu. Ndosaka ndati Jesu anoti pane vaviri kana vatatu vari kutenderana muzita rangu, vakataurirana nyaya dzavo muzita rangu, ini ndinoswedera. Tinozviona evidence yacho, vaviri vachienda Emmaus. Jesu aroverwa, amuka, vanzwa kumukurumbira zvikanzi, hei, mazvinzwa here zvemurume Jesu weNazareta akaroverwa marumwe zuro, nhasi aonekwa, vakadzi vekwedu vamuona, mubwiro hamusina chinhu, machira chete. Jesu nobva atoswedera asina kuzviratidza kuti ndini. Nobva ati ndeipi kwaya muri kutaura? Zvikanzi uri kugara muguta usingazivi zvaitika muguta. Zvikanzi zvei? Zvikanzi zvaJesu weNazareta. Vakadzi vekwedu makusena nhasi unyoro huno vamukira kubwiro vaona musina chinhu. Hanzi vasvika muEmausi, Jesu akada kunyepedzera kunge ari kupfuurira. Zvikanzi nevarume ava kwasviba, hauna kwauchaenda, gara tidye. Vapa kudya, akuda kuropafadza chikafu, akamba adena zvekwake, nature yake. Paakangoda kunamata nature yake yakamba yapiwa kuti ndinani.
Nombva aona kuti ndatozikana, nombva adisappear. Varume vakati, ha, ko mwoyo yedu sei yanga isingapisi patatiinaye. Pane vaviri kana vatatu vari muzita rangu ndichavapo. Zvinoti vaviri kana vatatu kana umwe chete ukaramba uchiita overthink zvinhu zvauri kufunga zviri negative, uri kuita withdraw zvinhu zviri mu inonzi dark world, uri kuzvidownloada nekuti uri kuramba uchizvitaura nemuromo wako, uri kuzvitaura. Satani ukaramba uchimutaura anoswedera. Jesu ukaramba uchimutaura anoswedera, nekuti rurimi rune simba pamusoro perufu, pamusoro peupenyu. Ndabva ndarangarira umwe murume akandibatsira, ndiri kugadzira album. Right. Okay. Nenyasha dzangu rinogofana kubuda, gore rino toda kubudisa album, toda kuita mavideos. Saka ndarangarira umwe murume akandidzidzisa achiti, kana tichiparidza tadireiko kutaura zvaJesu. Same tadireiko kutaura zvasatana imi. Same na baba Guti vambo mention mumashure. That's right. Vaidaro kuti ko zita rasatani muri kuridareiko. Vanhu vari kuti leave Jesus higher. Leave Jesus higher. Obva wazoti step Satan lower. Lord ngasiyanai naye. Ingodaurai Jesu. Atimuzvona. Taura zvauri kuda. Nekuti zvauri kuda ukazvitaura ndo zvinapia. Mwari aneta nerima. Anoti chiedza ngachivepo. Haanei nerima. Bhaibheri rinomba, ini ndinomba ndati kutaura kwangu, soko raMwari iroro rekuti chiedza ngachivepo ndo rakanonokora chiedza murima. Shoko ndo rinonotsvaga zvaunoda. Haana kuti rima ibva. Aiwa, haana kuti rima ibva. Haanei nerima. Rima racho harinomboto mention. Harina kumention. Vangozi chiedza ngachivepo. Murima imomo. Ndo munobva chiedza. Tinei nekutaura zvisinei nesu. Tinei nekunyanya kugara pane zvatisingadi. Tinei nekufungisisa. Ndosaka Bhaibheri richiti usafunge kuti mangwana uchadyei kana uchanwei. Ko shiri dzekudenga dzisina matura anodzichengeta wani. Haunei nekunyanya kuita ponder around in your mind nezviri negative. Ukaramba uchifunga zvausingagoni kuwedzera neinchi imwe chete, unokuvara nestress, unoita inonzi worry. Zvino worry, it's worry kuopena anonzi flood gates of demons. Troops of demons anopinda muupenyu hwako. Munhu wese ane worry haisina faith. Munhu asisina faith ngareke kutarisira chinhu kubva kuna Mwari. Nekuti pasina kutenda hazvigoni kufadza Mwari. Uye anouya kuna Mwari anofana kutenda kuti Mwari wacho aripo, anopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Yava Hebrew chapter 11 verse 6. Ndinoziva kuti kune vakawanda vari kuteerera chirongwa chino, vadenwa vanoda vanzwa Mwari. Vamwe vanotoda kutobatsirwa chaipo zvepamweya yavo. Vamwe vanoda macounseling online. Vamwe vanoda kunamatirwa kunyangwe online. Right, muri kuona nhamba dziri pascreen pasi apa idzi ndedzamuvhangeri Fushai. Nhamba dzamuri kuona dziri pascreen idzi ndedza Evangelist Fushai. Munogona kuvafonera direct, motaurirana navo zviri direct, pasina umwe munhu ari kupindira pakati apa. Poita kubatsirana ipapo, number 1. Number 2, yamuri kuona yakanyorwa yakanzi Friends of Jesus YouTube channel yavo. Saka zvakakosha kuti tigare taenda ikoko tondobaya pakanzi subscribe, tobaya ka notification bell kaya kuitira kuti pane zvakawanda izvi zvamanzwa zvitetezvi. Pane zviri kuuya pachannel yavo zvakawanda zvavari kugadzira zvekuti mweya yedu irarame. Garai makaziva kuti Matthew chapter 4 verse 4 inoti munhu angararami nechingwa chete, asi nesoko iro rira muri kunzwa ndo rinoraramisa munhu. Vakorinde inobva yatoti imi matonatswa. Nairo rira manzwa iri. Vamwe venyu vanga vakadaro kubva pakutanga, asi vakaitwa vatsvene, vakadzikinurwa, vakaitwa zvakanaka. Nemiwo imimi wacho matonatswa. Saka izvozvi zvinewe watonaka ipapo. Right, muvhangeri. Right. Muchikupfuurira mberi. Pane chinhu chimwe chete chandiri kufunga chandoda kubatsira mai vangu ava.
ndiri kufunga kuti pane chinhu chavanacho chinoda kuti vabatsirikane. Ndechipi? Mukati mava mane bitterness and hatred. Mavenga munhu anonzi murume wavo, mavenga vanhu vanga vari close navo sehama dzavanga vachitarisira kuti dzinofanira kunge dzaivabatsira. Uye muchitarisira kuti semunhu anenge akaroorwa ndaifanira kubatsirwa. Chandingavabatsire nacho ndechekuti 17 years murume akaenda, murume akatoroora atone umwe mudzimai, and akatointrodusa hama dzake kumudzimai yeye. Akwaari ari kutoti ndakaita move on uye ndakatopedza naye. Though ivo vachiri kubatsirira pachivanhu chedu nepamaitirwo atinoita kuno kuAfrica ekuti kurambwa, ndinopuhwa evidence ekuti ndarambwa nekupuhwa gupuro. Asi apa kuramba makabatirira gupuro akuchashandi. Mai ava ngavarege kuramba vachiri stagnant vakabatira kufunga ndakaroorwa. Ngavazive, ngavagutsikane nekugamuchira kuziva kuti I am a single mother, ndakuzviraramira ndiri single. Number 1, ngavazive kuti hama dzavo dziri kuti tiri kutarisira gupuro idzi, vakaramba vakadzimakirira kuti muri kuramba kundipa pekugara makadayo, ngavatarise kuna Mwari, vatembe Mwari. Mwari avape way out yekutanga life yavo nevana vavo. Mwari anogona kuvapa kuti vabude, panobudika naMwari yeyu. Zvakaoma kudai so, pasingaratidzi nzira, pasingaratidzi kuti ndinopatangira sei muSouth Africa mandiri. Handina cheuviri chinoita kuti mwana aende kuboarding school, zvikoro zvemahara haasi kugamuchirira. NaMwari elder panobudika. Amen. With our God, nothing is impossible. Amen. With this God. Yes. Ngavarege kuvenga murume wavo, though akavarasisa, though akavaramba, vane rejection spirit, vane hatred, ngavarege kumuvenga. Ngavazive kuti munhu anokundikana, munhu is prone to errors, prone to weaknesses. Munhu ndewe kutadza haisingirose. That's why tichiuya kuchechi. Kuuya kuchechi kuratidza kuti tiri vatadzi, tiri vatsvene kusina chechi. Okay. Chinonzi chechi chauya, inonzi body of Christ, iri kuuya kuzonatsa vatadzi kuti vapinde mumuviri waKristu. Vatadzi raw material, idanda remusango riri kuuya kuzovezwa mukingdom of God. Andimuzona. Saka munhu murume wavo uyu ngavarege kuramba vakamusungirira nekuti zvinomisa upenyu hwavo kana vakasungirira murume yeye. Zviri kutokanganisa ivo, vari kuzviroya. Vari kuzviroya, ipoison. Bitterness, hatred, ipoison yemuridzi wayo. Kumwe kusaregerera kwakafanana nekuisa garbage mubini, muchitutira mashizha, sadza rasara, muchivhara, mukazovhura samanzi bhini iro rine ragadzira poison. Marara aya anogadzira poison mubhini. Bhini racho rinodyiwa nechemukati, zvekuti kuzorisumudza kula riye radyiwa pasapa pasina chinhu, panobuda kuvava, bitterness yatinoti njwativava. Hundi nesauti ereda zvazanganiswa, zvamixwa. Saka ndozvakaona kuti munhu ane bitterness ukada kutaura naye 2 words chete, zvinobuda pamuromo pavapa injwativava. Unomboona kuti example, street kid, mwana angokurira mustreet, hana mubereki, hana chii, ane defensive mechanism yaanozvigadzirira musango, nekuti in lone ranger, imhuka yemusango, a wild. Saka ukada kutaura naye, ukamuona mutauni mvura yakuronga, unototi kamwanaka kachanaiwa naiwe, enda kumba, kanokupindura zvekuti unototi iwe ndakatangire hangu. Nekuti kwakarika kane kuvava kuri mukati. Saka mai ava vakasaregerera, vari kugadzira poison mukati mavo. Ngavaregerere murume wavo, ngavaregerere hama dzavo, ngavaregerere anyone ane contribution yekurambana kwavo nekusachengetwa kwevana vavo. Vatarire kuna Mwari. Kana vakatarira kuna Mwari, Mwari anoisa nzira pasina nzira. Mwari anoisa a miracle yekuti vanotanga upenyu hutsva. Ngavatrene. Zvikundifungidza mukadzi akanga ari mukadzi womuprofita. Muprofita, baba muprofita vamba vafa, vasiyiwa vaine zvikwereti. Nomba vainda kumukuru kambani yababa vavo, kwaiprofitira baba vavo, mukuru wevaprofita. Zvikanzi ishe wangu, murume wangu akanga ari muprofita.
kuno kuchecha aive muprofita maimuti muprofita asi yeye ndiye murume wangu paafa atisiyira zvikwereti munhu waMwari asiya zvikwereti mai vakati muridzi wechikwereti ari kutoda kutora vana vangu kuti varipe zvikwereti saka vana vangu ndotengesa here vana vangu tiri kuiverenga iri mubhaibheri but inyaya yakaitika single mother vanga vachinzwa kuti vana vangu here ndo zviri kungonzwa mai vangu kuti vana vangu ndodii navo havaisina option havaisina kwekutarisa asi vainda kumunhu waMwari kunoperera maproblems emunhu wese tinongozopedzera kuna Mwari kana tikasaenda kuna Mwari hatina kwekutizira kumunhu waMwari it's a representing of God on the earth munhu waMwari ari kumirira Mwari panyika ndosaka variti munhu waMwari vana vangu vakutotorwa nechikwereti zvikanzi nemuprofita munhu waMwari unei mumba mako zvikanzi handina chinhu kunze kuti kumafuta tiushoma Mwari anotangira pazvinhu zviri simple Mwari anotangira pazvinhu zviri so fun Mwari anotangira pazvishoma zvikanzi chienda unozvivharira dhoo iwe nevana vako mutsvaga mudziyo yakawanda yekudurura mafuta emudziyo miracle yakutanga pasina chinhu ndosaka ndichiti ngavatarire kuna Mwari kwete kuvanhu kuvanhu vakatarira kuvanhu vachaona varume vane mari vanoti huyai ndikuchengetere vana ivo vachida ivo vasingadi kuchengeta vana vachida kuabuswa musikana wavo vakaita zvekutamba anoabuswa in the name yekuchengeterwa mwana vakatoreperwa mwana saka varipo vanhu vakawanda munyika vane mari asi vane evil mind ngavatarise kuna Mwari Mwari nomba ati unganidzei midziyo yauya nomba vatanga kudurura mafuta vachidurura mafuta mai vari kungoti ndipe empty bottle pavari kuti ndipe kekupedzira zvikanzi nemwana yapera mafuta achimva aomawo paanga achibuda paperera midziyo zvoti vakalimitwa nemidziyo yavakatsvaga nevakatsvaga yakawanda mafuta aisapera zvikanzi nemunhu waMwari kana maunganidza mafuta yayo inzwa process yacho vakanzi vharai dhoo mudirire mafuta process ndenyu naMwari kana maunganidza chiendai munotengesa zvinoti vari kudzidziswa mai ava business ravagara vanga vasingaiti vachingoti ndiri mai profeti vakagara pamba ZRP zuva rese pamba vasingatengesi vasina basa ravanoita vakamirira salary neallowance yababa yekuprofita madzimai out there nyange uina baba vanoshanda vanoita basa vane mari vane muhoro wana something to do iva nekabasket iva nekaproject iva nekanhu kaunotengesa mhanyawo uite something yamabatai hatisina nguva asi tichada kudzoka naye that's right nokuti vamwe vana baba vanoramba kakuti vana mai vatengese ichokwadi tozviziva ndakukupai ihomework ichokwadi nekuda kwetime dzedu muvhangeri vari kudzoka panapa muvhangeri vari kudzoka izvozvi ndakuda kuti vanamati but vasati vanamata senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu chirova kuti kana washuwa nyaya hobvu dzine udzamu dzakakora unongomhanya paUtindi TV maameni ngaawande uko tikuda maameni kuratidza kuti tanzwa nyaya tanzwa mharidzo panapa uye tisubscribe tishare mavideos edu tisakangana kwenda paFriends of Jesus handitika yatanyora futi padzasapo iyo tiende ipapo tondosubscribe kuti tigare tichinzwa kuti muvhangeri vari kuti chii zuva nezuva vakatomirira imi vakamiswa nemi kuti vakupei soko reeveryday munhu anofanira kudya chikafu everyday saka mukati unganei chop ikoko kunenge kwakutotapira kunenge kwakutoporesa mweya yenyu vanorwara vanenge vachiporeswa ikoko vanenge vachirapwa handitika Mwari yakuitei zvakanaka regai titi muvhangeri vanamatire mai ava tinokutendai Mwari zita renyu ngarikudzwe amen nekuda kwemurandakadzi uyu ari kuSouth Africa nemhuri yake amen mupewo dhoo rekupinda naro amen ngaavhurike masuo pakavharwa nemuvengi ngapavhurike amen mavhurirei pekupinda napo havana pekutangira asi imi Mwari munayo nzira murenje amen munadzo nzizi musango
Amen. kana muchigona kubuditsa mvura padombo remusarasara, Israeri yonwa mvura, munogona kumupa cheuviri nepekutangira. Amen. Kana muchiisa nzira highway mukati megungwa, Amen. munapo soko renyu rinodaro, usafunge zvapfuura, usafunge zvakare, tarira ndakuisa nzizi musango nenzira murenje. Ngazvidaro nezita raJesu. Mai avo murandakadzi uyo ngaawanirwe nyasha naMwari. Tinonamatira mhuri iyo irege kuparara. Wakaipa asawane nzira yekuvaparadza. Mwanasikana wake achengeteke. Vapei chekuita chine mari, vapei zvekuita zvinovapa mari yekuriritira vana. Nezita raJesu Kristu, bvisai kuvava mumwoyo mavo, vapei mweya wekuregerera, vapei mweya wokufara. Rugare ngaruve mumwoyo mavo, rugare ngaruve mumwoyo mavo. Ndanamata nezita raJesu, mweya wekunyaradza, mweya mutsvene. You are great comforter, our great comforter. Ndimi munyaradzi mukuru, ndimi munyaradzi mukuru. Fambai navo, Mwari wekudenga. Vasatsvage nzira, vasatsvage mari nenzira isiriyo, asi vatarire kuna Mwari. Nezita raJesu Kristu, nezita raJesu Kristu, murandakadzi gamuchira zvakanaka zvinobva kuna Mwari. This is your time, this is your moment, this is your hour, this is your minute to receive goodness from God in the name of Jesus. Receive progress in your life as from today, as from today, as from today, as from today. I shut all the doors of devil in the name of Jesus. I open new doors in your life in the name of Jesus. I open new doors, new doors, new doors. Open new avenues, new avenues, new avenues, new strategies in the name of Jesus. Father, I thank you. Receive it right now as we pray. In Jesus' name we pray. Amen. Muvangeri maita basa. Tinotenda Mwari muno. Tinoda kukutendai nenguva yamatipa mhuri yeZimbabwe nekuteerera chirongwa chino. Kuna mai ndinotenda kuti mwabatsirika. Endai mondoyanana nehama idzo hadzisi vavengi venyu. Muvengi venyu ndiSatani. Sezvamazwa panapa madzidziswa soko benyu rinogona kukubatsirai. Handitika so kwezuva ranhasi regai timbogumbira panapa. Fear not, sin not.